One, two. Sakana panenonguwa chapawa mkuma Benson vatinamatire kutanga song service yedu. Ngatinamati kuna mwari wavo mumusoro kudenga da kutendai nenguva yamatipa yekuti tiuye kuzonzwa shoko renyu. Tapinda pasong service chiti batsirai chivai nesu muzita raJesu Kristu nokusingaperi. Amen. Sana ngatimbe tesande chechi yatotanga so. Hymn 11. Dokute werampone si kwese kondinogara apo himi munoenda undendo dokutewera werampone si himi makandifira kusia inindo kutewera kananzira inoshata kana kusina nzira maenda pamberi pangu inindo kutewera inindo kutewera mponesi imima kandifira kana vese vakusia inindo kutewera kutinda naona dambuzo zvimwe indaedzwa imize makamboyezwa inindo kutewera mponesi imima kandifira kana vese vakusia inindo kutewera kananda wane urombo kushaya kusafara ndatondera makashaya tenzindo kutewera inindo kutewera mponesi imima kandifira kana vese vakusia inindo kutewera kutindinona rufu musati zvemauya makafa makambovigwa ndichiri kutewera inindo kutewera mponesi imima kandifira kana vese vakusia inindo kutewera kana
vese vakusiya inindo kutewera kana vese vakusiya inindo kutewera. 66. Musi wakana kisisa apondaka kusaruza moyo wangu wafarira mwari wangu namponesi musiwe werufaro Jesu andi samba moyo wandidzidzisa sakurinda nekufara kunamata musiwe werufaro Jesu andi samba moyo raperaro basaguru diriwate zinge wangu andifua ndatewera ndafaramu kudaizwa musiwe werufaro Jesu andi samba moyo wandidzidzisa sakurinda nekufara kunamata musiwe werufaro Jesu andi samba moyo zinozoro ramoyo fungangei zizirozo usapatsa nenatenzi diyeune zirozese musiwe ufaro Jesu andi samba moyo wandidzidzisa sakurinda nekufara kunamata musiwe ufaro Jesu andi samba moyo wandidzidzisa sakurinda nekufara kunamata musiwe ufaro Jesu andi samba moyo. $177. Munyika singaperi muneguta trene auzo ngofuri hakuna usiku Maria chapukuta masozi avovese hakuna kuchkane rufu hakuna usiku mazambarano kosha uneguta jere zirange zendarama hakuna usiku Maria chapukuta masozi avovese hakuna kuchkane rufu hakuna usiku suva
izopenyi umusha mutsene nyenyenti yokupenya hakuna usiku iye Maria chapukuta masozi awowese hakuna kuchkane rufu hakuna usiku hakuna kuchkane rufu hakuna usiku hakuna kuchkane rufu hakuna usiku. He promised he'll be there all the time. He promised he'll never forsake you. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb. He promised he'll be there all the time. He promised he will never forsake you. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb. You've got to walk with the Lord. You've got to smile in the storm. You've got to sing when it hurts. You've got to cheer when you're sad. You've got to smile when you cry. You've got to praise God the Lord. You were bought by the blood of the Lamb. You've got to walk with the Lord. You've got to smile in the storm. You've got to sing when it hurts. You've got to cheer when you're sad. You've got to smile when you cry. You've got to praise God the Lord. You were bought by the blood of the Lamb. He promised he'll be there all the time. He promised he will never forsake you. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb. He promised he'll be there all the time. He promised he will never forsake you. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb. If you pass through many waters, if you pass through the fire, if you pass through the desert, fear not and trust in your God. You've got to smile all the way. You've got to praise God the Lord. You were bought by the blood of the Lamb. If you pass through many waters, if you pass through the fire, if you pass through the desert, fear not, trust in your God. You've got to smile all the way. You've got to praise God the Lord. You were bought by the blood of the Lamb. He promised he'll be there all the time. He promised he will never forsake you. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb.
He promised he'll be there all the time. He promised he will never forsake you. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb. He's there every day and every night. You were bought by the blood of the Lamb. Moyo wangu wasungwa netariro, nenyaradzo inova mumatsamba. Apo nguva yekufa yazosvika, handizotyi kusangana nerufu. Ndakavaka nheyo yangu padombo, riri Jesu handizomboputsiki. Ndichamira kurutivi rwaiye akakunda chitema na Satani. Parumuko tosangana nehama dzakarara dzichitenda munashe. Musacheme ivaine tariro, muna Jesu ndiye ane upenyu. Vakawanda havana neruzivo, kuti vose vakafa varipiko. Tamirira kurizwa kwewamanda, apo makuva avo ozarurwa. Kumarinda hakuna nerumbidzo, kudza Mwari nemoyo wako wose. Mushandire achiri mangwanani, hauzivi musi waunorara. Parumuko tosangana nehama dzakarara dzichitenda munashe. Musacheme ivaine tariro, muna Jesu ndiye ane upenyu. Musacheme musarase tariro, zvakairukuriro muna Jesu. Mhepo huru ingavuvuta sei, shingaira dakara kumagumo. Kune tariro imwe inofadza, yekuuya kwa muponesi Jesu. Ane mbiri nenguo yeumambo, haleluya toimbira hosana. Kufa kopfeka kusafa, tofanana naye Jesu. Kuora kopfeka kusaora, tofanana naye Jesu. Tobvunza nairufu, rumborera rwako ruripi. Tobvunza iwe kuva, kukurira kwako kuripi. Vanorara vari muna Jesu, kuzorora kwakanaka. Vanorara vari muna Jesu, kuzorora kwakanaka. Vadikanwi raramai netariro, vadikanwi raramai netariro. Parumuko tosangana nehama dzakarara dzichitenda munashe. Musacheme ivaine tariro, muna Jesu ndiye ane upenyu.
raramai netariro vadikanwi raramai netariro. I wake up in the morning, I get on my knees. I did learn from the Master, he taught me to pray. I read on from the scriptures, the patience of Job. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. When you get into trouble, lift up your head and look up to the mountains where your help comes from. You surely have a refuge all night, all day. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Why don't you trust in him? He's faithful and true. He promised to take us home on his soon return. Hold on and never look back. Believe in his word. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Just keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Tinotenda rusangano dzvene raMwari. Munogona kudaira kufuna madairiro amuri kuita. Manheru akanaka sangano raMwari. Tinotenda tinoda kuchingamidzai manheru ano kupurogiramu yedu yeFamily Life.
timu yedu pamusangano uno iri kutiyo Togetherness. Tinochingamidza zvakare audience iri kutiona online. Mwari vakuitire zvakanaka, vakukomborerei. Tine link, I think iri kusharewa magroups. Ngatitorei link iro toisa pamastatus, also toisa mawhatsapp groups atinawo. Amane shamwari dzinogona kupancha link iroro, then vanokwanisa kujoin our service yatinayo pano. Even vari kuona online, you can take a friend or share platform yeBluffhill so that tinokwanisa kukomborerwa takawanda. Mwari vatiitire zvakanaka. Ngatichekewo pakati pedu tine vaenzere vatinavo vatijoina zuva ranhasi. Any visitors kana uri benzi pane chipo chiripo chawagadzirirwa unongosimudza ruoko rwako, just wave your hand kana uri visitor. Wonderful. Sangano raMwari rinoti kudii? Tinokumbirawo vane zvipo zvemavisitors vauye vatipiro hama dzatishanyira zuva ranhasi. Mwari vakukomborerei, vakuitirewo zvakanaka. Tisati tapiwa munamato, I think tina Pastor Momba vari padoo apo, vari mabooks akanaka vari kutengesa. Tine rimwe riri panapo rakanzi Child Guidance, rakanyorwa naEllen G. White. It's a powerful book. Kana uine mhuri, uine mwana, unokwanisa kutenga bhuku irori rinonokudetsera. Tinozovaona taakubuda vane rimwe bhuku rakanzi panapa Highly Effective Marriage, iri nechekuita nemhuri, rakanyorwa naNancy Van Pelt. Saka tinokwanisawo zvakare kuzovaona taakubuda. Ndaona vane zvimwe zvipo zvavainazvo, vane zvimwe zvekumwira zvavainazvo, munokwanisa kuzonzwa kuti vari kuzvifambisa sei. Tinokwanisa kuenda taane mizambiringa yedu tonomwa taakumba semhuri. Mwari vatiitire zvakanaka. Iko zvino tichasimudza Miss Mafue vachauya votipa munamato wekuvhura. Vachingopedza guest wedu Manel ano ndi Pastor Mbira zvakare ndo vachataura nesu. Mama come mutipe opening prayer. Ngatiinamatei kuna baba wedu vari kumusoro kudenga, tinouya pamberi pechigaro chenyu chemutsamano wanani. Chikutendai baba nechipo cheupenyu, chikutendai baba ne the privilege yokuya yenyu yekunamatira tive vanopona kuti tizonzwa zveukuru hwenyu. Tokutendai baba for each and every person ari pano. Tokutendai for all the families ari represented manewanani. Baba dai mungava nesu, mugotikomborera, mugotivhurawo nzeve dzemoyo kuti tinzwe zvamuda kutaura kwatiri nenguva inoyi. Tokutendai baba nazvo zvose zvamunotiitira muupenyu. Ivai nesu Jehovah throughout this evening. Mufambe nevachiri kufamba vachiuya kuno. Muve nepastor pavachazosimuka vachitaura kwatiri. Dai baba mungataura through him kuti isusu tigoona imini muchisimudziro. Zvese zvaitwa baba ndiri nerukudzo tinodzosera kwamuri nekuti zvakafanira imi. Nezita raJesu rinogara nekusingaperi tanamata. Amen. Manhero akanaka vana vaMwari. Manhero akanaka vana vaMwari. Tinoda kutenda Mwari mukati menguva ino, nenguva yatapiwa yekuve pamwe chete, Mwari achitungamirira, Mwari achitiitira zvakanaka mukati meupenyu. Toda kutenda nevakomana vari kuimbira zvakanaka. Sangano rinoti kudii? Thank you so much. Kuimbira, kutoparidza. Mwari dai angaukomborerai. It is a ministry yakatozvimiririra. Mwari dai angakusimbisai, ramba achikutungamirirai. Pamuri kuimbira, muzive kuti mweya mizhinji inenge ichikokwa kuna Mwari kuburikidza nekuimbira ukoko. Mukati memanhero ano ndakumbigwa kuti iko ndigotaura kukosha kwakaita zvinyorwa. Mabooks ari kutengeswa pano. There's a table iripo iri pamuchabuda apapo. Mabhuku anga aripo
Mabhuku aripo ndakangoita scan through ndichitarisa. Those books are very, very helpful. Mwari dai angokupfuudzayo nekuseri uko, mugotarisa muchiona, mugonhonga mabhuku iwayo, anokubatsirai chaizvo. Hazvina kungoshata kuita bhuku, vamwe vanongoriverenga, vanoritsvaga paneti. Amenoti vanozoita sei kuti rine richitengwa, but ivo vanenge vangoonaro. Handichazivi, handina kunyanyoita makombiyuta zvakanyanyisa nebasa iroro. But iro rinogona kuonekwa. But kuve ne-personal copy pamusha mumba mako, raunogona kuita reach out to read even with your children, zvakakosha mukati meupenyu. Mumwe akatoti kwanzi, if you have discovered something fascinating and you want to hide it from Africans, just write it in a book. Hanzi havambofa wakazviona, nekuti tinenge tinotarisira pasi nyaya dzekurava nekunzwa zvakanyorwawo nevamwe. Saka Mwari dai anga atikomborera, atitira zvakanaka pamusoro pematerial iyoyo yatiinayo. Let me just get connected here. Right, tinotenda chose. Mukati mezuva ranhasi ndanga chida kuti titarise pamusoro nyaya unoti nzwisei tsitsi. It affects the family. It has something to do with the family. Kazhinji kacho mukati meupenyu kana usati wambosangana nezvimwe zvinhu zvichikotaurwa zviri kure, zvinoita kunge zvinhu zvisina udzamu wakanyanyisa. But today we want to talk about child-headed families. What is a child-headed family? A child-headed family is one where there are no adult carers available and children live on their own. Typically, an older child will care for siblings, cousins, nephews, or nieces. Mhuri zvinokwanisika kuitika mukati meupenyu kuti iko maparents anogona kutoshaika, kusatovepo, nezvikonzero zvakasiyana-siyana, until children are alone. Ivo votowirirana pachezvavo kuti ivo ndiwo uchatungamirira, ndiwo uchaona kuti zvakamira sei and all that. And they find a way to operate vachitoenderera mberi. I think I've pastored a lot of families dzakatodaro vakatosiyiwa pamba pababa namai vavo, and zvakaramba kuti vanzi vagovaniswe, mumwe aende kwabamukuru, mumwe aende kwani, culturally, until they decided to stay on their own and they navigate around my issues and problems vachitoenderera mberi zvichitodaro. Kune mhuri dzakadaro. Now, chii chinoita kuti vanhu vazoita pazosara pachinziko, this is now a child-headed family. I tried to look into the Bible, ndikaona kuti kune vana where children lead in the home because of death of the parents. Kune vana vanokwanisa kufirwa sekutaura kwandaita. Here's an example in 1 Samuel chapter 4 verse 19 to 22. And his daughter-in-law, Phineas' wife, was with child, near to be delivered. And when she heard the tidings that the ark of God was taken, and that her father-in-law and her husband were dead, she bowed herself and brought forth, for her pains came upon her. And about the time of her death, the woman that stood by her said unto her, Fear not, for thou hast brought forth a son. But she answered not, neither did she regard it
And she named the child Ichabod, saying, the glory is departed from Israel. Why? Because the ark of God was taken, and because of her father-in-law and her husband. And she said, the glory is departed from Israel, for the ark of God is taken. Uyu muroora wa Eli, mudzimai wa Phineas. Handii ndizvo here? Paya pakanzi ko vaenda kuhondo, and Phineas was killed in that war. Zvikanziko matidings akauya kuti murume womudzimai anga afa. Now chakatanga kuitika ndechekutiko Ark of the Covenant yanga yatorwa nevaFiristia. Payakatorwa nevaFiristia, pazvakaudzwa Eli, hanzi Eli was sitting. Ndobva hamba ataurirwa zvikanzi nditaurire kuti kuhondo zvafamba sei. Zvikanzi Israeri yatiza pamberi pevavengi, ende vanhu vazhinji vafa, vanakomana venyu hakusina. Hanzi pakazonzi, and the ark of the covenant has been taken. Hanzi right upon those words, Eli fell the gods, ndokubva arovera achibva afira ipapo. Nyaya iyi yakasvika kumuroora kuti tezvara wako vachangopunzika, ende murume wako abayiwa kuhondo. Handisiuza kuti vanhu vakanga vaitiswa here counseling dzekuti unoudzawo munhu disaster nenzira ipi, kutsvagawo kuti utsvage mashoko ekuti at least the impact isvike zviri nani. Ndofunga wanga asina kunyatsozviita zvakanyatso kunaka. And remember, this woman was pregnant, and paakazvinzwa izvozvo, hanzi she went into labor. Vakadzi vakanga vari pedyo naye vakati, take heart, nekuda kwekuti une mwana mukomana. Now kunzi une mwana mukomana kwaIsrael, it was a joy. It was a cause for celebration. Zvainyaradza madzimai mazhinji from the pain yavanopindana nayo mulabor. Now mukadzi uyu haana kuzviteerera. Hanzi she took that son, zvikanziko, his name shall be called Ichabod, for the glory of God has departed from Israel. Nekuda kwokufa kwafather-in-law wangu, kufa kwomurume wangu, zvakatozotaurwa pamberi, as the first thing that she said was kuti the glory, well, the thing that she emphasized is the glory is departed from Israel, for the ark of God is taken. A woman, a godly woman. Now, mudzimai uyu atofa, pakatocreatwa mhuri isitorina vabereki. Murume afa kuhondo, mai ava vafa upon delivery. Hatina kuudzwa kuti wanga uine mwana wangani, but tomboti wanga waina iyeyu Ichabod akatosara asina baba namai. And probably the situation inotozofosa vanhu kuti vagare vega, but ipapapo pacreatwa kuti mwana asara ari ega because of death. Some incidences pakashayikwa masystems anoita hover around these children. Sometimes vanodzimara vakugara vega vachitungamirirana vari voga. So point number one, there can be a child-headed family. Why? Because there's been death in the family, and the systems dziripo around them culturally, and zvakangovapoteredza hadzisi kutendera kuti vawane munhu wekugara naye. Therefore they stay by themselves and make ends meet and agree kuti tichaita sei kuti zvinhu zvedu zvifambe. Saka there can be a child-headed family because the parents are both dead. I found this to be very interesting. Pandanchida kuti nditsvake kuti how do we come up the existence yema-child-headed families inouya sei. Children lead in the home because of a dysfunction in the family. Tiritesere zvinokwanisika kuitika mukati mehupenyu kuti mhuri yakutotungamirirwa nemwana,
nekuda kwezviri kunetsa, some form of dysfunction in that family, vapenyu vabereki, but the dysfunction yakutoita facilitate kuti umwe mwana kana kuti vana vatungamirire mukati memhuri iyoyo. And Isaiah says, as for my people, children are their oppressors or their leaders, and women rule over them. O my people, they that lead thee cause thee to err, and destroy the way of thy paths. Mwari ari ku-acknowledge kuti there are some times where children lead, oppress my people. Yes, it can be pa level ye hurumende, it can be pa level ye mukati medzimhuri. It is happening. And what are those types? Zema dysfunctions dzinokonzera kutiko. Well, a child adzimara akuita head the family, atungamirire muri. There are parents who cannot communicate. They cannot communicate. Makambo ona kutiko pane vanhu vanokwanisa kutadza kutaura vese vari baba namai. Zvakadaro zvekuti mwana ndiye anotozouya achiti makasa nharo dzatsvuka. Mwana ndiye anototungamira kutiko, now mama hamusi kuzviona here kutiko. I don't know the way they say it, but there are families whereby vana vanotoona kuti tikasachitaura panapa, baba namai, they can not start communicating and have a solid conclusion that makes sense. Ivo vakaregerwa vari vega vabereki vanodyanana. Mwana ndiye anotozosvika pakati achiti no, dedi musadaro. There are those families dzinogona kutotungamirirwa nemwana. Why? Because vabereki, they cannot lead each other. They cannot convince each other to make a decision kana kuti iko tofamba nepapi kana kuti toita sei. When they start shouting, when they are angry, panotozoya mwana pakati pavo kuti no, you can't do that. You can't do that. And it creates vanenge vakutotungamirira zvinhu zvakawanda mukati meupenyu. Ameno, because maybe ndiye mukuru here kana kuti ndiye mudiki, zvinogona kuitika mukati mekurarama because of this dysfunction whereby family or the parents cannot communicate and reach a conclusion. Mwana akutoassista mukati mekurarama. It becomes a family, a certain, a very important percentage of the survival yemhuri iyoyo iri kutungamirirwa nemwana kana kuti a child is assisting. Imwe inogona kutiko children can have a lot of influence upon the family, kwete nekuti vabereki vakafa because of some dysfunction in the family, where children are loaded with information they cannot handle. There are families dzakadaro dzekutiko vane maproblems avainawo vabereki pamwe vapenyu pamwe ameno kwavari kana kuti vatori vese pamwe chete. But we've discovered a lot of this happening. Vabereki vakasiyana, vana vanenge vari pavari, but not in terms yeku provider for the family, but emotionally a child will be heading that family. There are kune vanhu vakadaro vekutiko havasiri vese, but they compete for the attention of the child. Makambozvona here? They compete. Each one anenge achiuya achiloda mwana about how bad the other parent is, and trying to win that child to them.
vanogona kunge vasiri vose kana kuti vanogona kunge vari pamwe chete. We've seen people who don't even come together because of some setup dziripo mukati meupenyu. They cannot come together to see their child pachikoro. Umwe anouya ove nenguva nemwana omutaurira how bad the father is. Mumwe baba vacho vouyawo vouya vachiedza kukurunura zvese. Vanotobvunza kuti mai vauya mataura nyaya dzipi, oedza kuita fumigate everything zvaanofungidzira kuti zvapinda mukati memwana and put new information. That on its own, pakupedzisira, this child munoona kuti iko ndiye wamaakutorwira. You are no longer trying to be together to lead the life of this family, but mwana uyu ndiye akutotora attention yese momurwira, loading with information yakanyanyo rema pamwana iyeyu. Pakupedzisira, these children, sometimes they call the shots in the home. They tell you what to do, they tell you what they don't want, what they want, and most parents, because they want to win the attention of this child, they obey, and these children lead the family. Ku-influence over the family, yakadare kutiko, the parents are still alive. Apana afa, vana havasugara vega, but vari pamwe chete, but there's a certain chunk, a percentage iri significant ye influence and leadership yakutoitwa nemwana mukati member, inogona kukonzerwa by some strange discoveries dzinoitwa nevana about us as parents. Ndakanga ndichidhila neumwe mwana, there were years dziri pamberi apo where when I was a chaplain at a secondary school pachikoro chedu kunyazura, I came across something chakandi disturb mfungwa dzangu. There was this young girl, very much promising. Akangotanga kuita misikanzwa yakanyanyisa. Noziva zviya zvekuti iko tumisikanzwa twevana mukashanda nevana, especially pa-environment yechikoro, unoona kuti tumisikanzwa tavo tune ma-levels, but sema-teachers, ma-guardians nevanhu vari kuchengeta vana vari pachikoro, munoona kuti iko somehow maybe hazvina kunyorwa pasi, but kune ma-sections nema-sections etumisikanzwa tunoitwa nevana. Zvakadaro zvekuti iko mukaona mwana atanga kupinda mune imwe section yemisikanzwa, kuba maybe kuwanikwa usiku abuda kwaari, awanikwa kudhomu revasikana iye ari mukomana, kuti kudhomu revakomana iye ari musikana. You know, there's that level. Kozoti level dzekubirana mapeni mumaklasi and all that. But pane rimwe level rinogona kusvika. Saka mwana uyu, this very promising mwana, a girl, anga apinda mulevel ratata worried tese. Pamwe chete na headmaster is chaplain, I was very worried kuti ko mwana uyu arikuda kuita sei. Saka there was a disciplinary committee after disciplinary committee. Kudzimara vati, pastor, I need your guidance. Mwana uyu, I think I should dismiss this child pachikoro panapa abve panapa. Ndikati no, maybe give a chance. Timboona kuti ko zvingaita sei. Maybe temu inoi ngatimboonai kuti zvakamira sei. Mwana tichimudedza, iwo una mwanangu, haikona zvino hazvinzwaro, what is the problem, what are the issues? Saka iye waiti magara naye pasi, aizongobura dzimwe nyowani. Ndodedzwa iwe pastor, anga akunzi mwana wenyu pastor. Mwana wenyu abura imwe nyowani. Ndadedzwa paya. Mwanangu, chinyi, this time anga abura dzisingaite
dzekuwanikwa usiku kumadhomu kwevakomana. Pamwe pacho he spoke zvinhu zviri very disrespectful and zvinyadzi zvisingatarisirwe kumwana kuna sekuru vakanga vachiita magrounds, ende vakatouya vakati mwana nai batsirai mwana uyu, munoziva vachitoshamisiko sekuru vacho. Now ndazogara naye pasi mwana uyu apowa kunziko pastor, iye zvino izvi pakangoitika chaitika, this child, she's not going to survive. Then I had to call her time after time. Ndikuda kuti undibatsire, what is the problem? Until she had some little bit of confidence in me, then we sat down one of the days after abura kaakanga abura, because ayakanga akungotumirwa kunziko enda unoona chaplain. Ndagara naye pasi because of the little confidence dzaanga anadzo. She told me some strange stories. Baba wangu, my mother died. Ndiri kugara nababa. Tichigara nababa tiri kugara kwaakataura in one of those leafy suburbs. You know what I mean when I say leafy, huh? Although there are potholes everywhere, but ngatingoti iko leafy suburbs. An elder in the church, Mzimaya pasina. So what is the problem? This child cried bitterly. So comes one of these nights, tiripo netuma siblings zvikoro zvavarwa, but babangu vane a strange behavior kuti iko vanongobuda at least once a quarter or so, after 3-4 months. Pane vanhu vanouya nawo mumba vechikadzi. But I later on discovered kutiko, no, these are not people varuda kuedza kutiko to strike a relationship yekuti vazorora vaite mai vedu. But these women are always, sekuona kwangu, they are women of the street. But pane pamwe pasina kupera kunyasovakwa zvakanyatso kunaka zvokuti I can see mubedroom mao. So one of these nights, ndichinzwa ma strange, sounds and all that, I decided kuti what is it that is happening? I discovered kuti papa wangu vanonotora these girls of the streets, and they do what they do. And you know what a child means, can actually they do what they do. After doing what they do, my father kills. And he goes with the body, really boot. Mota yawo inobva yanopinda pa a certain strange house. Iri muraini medu, apavhurwe gedhi, ameno music amunongonzwa mukati once in a while. Hatitombozivi kuti vanogara varipo, munongopinda mota dzakanaka dzichibuda, vachipinda mota dzakanaka dzichibuda. He comes back kana akapinda ukoko without the body, but with a bag of money. Such discoveries. Saka wakazodini zvaita sei when he came back with that bag of money one of the nights. Takasangana inini from ndandaenda ku bathroom, we met in the passage, and I was crying bitterly. Vakabvunza kuti what's wrong, and I told him the truth kuti this is evil. I mean, what is this? And he said, don't tell anyone. So, what is it that is happening? I get everything that I want. I can tell my father anything that I want. Vachindipa, but this thing is choking me. It's eating me. Now, murikuona kutiko, because of these discoveries, zinenge dzaitwa nevana,
madiscoveries akasiyana-siyana. Vana venyu vanobata mafoni enyu. Because of some of these discoveries, you find out kuti because of that relationship, that interaction is normal yatoitika between you and your child. Sometimes your child can tell you what to do. They can even lead and head the family because of that, because of those discoveries. Pane ma-challenges akawanda anogona kusangana nevana kana vari voga, child-headed families, kana vari voga tomboti vasiyiwa because of death, vanhu varambana umwe uko. Pane zvakawanda zvinogona kuitika mukati mekurarama. Lack of guidance. Vana vanogona kushaya anovabatsira kuti nhai iwe zvakamira sei mukati meupenyu. Mwana akashaya anomubvunza, mwana akashaya anomuita bring to account, mwana akashaya anomubatsira kuti no, this is what you are believing kuti ndo zvakanaka mukati meupenyu. But I want to tell you, upenyu haudaro mwanangu. Even if they say you are a cake, even if they say you are not with the times, even if they say kutiko we are so different, level ya ndiri ne level ya muri, I don't believe in what they, even if they are angry at you, but those words, continued, constant, are very important for the growth and direction of a child. Those words are very, very important. Now, we are talking about lack of guidance in child-headed families. Because apasina chavadzora nekuvaraira. But are you aware kuti there is lack of guidance even in families where both parents are still alive and they stay with the children? Sometimes time. Sometimes tinongozviverengera. Sometimes tinoshaya kusimba rekunyasogara. We don't schedule up zvinhu kutiko, when am I going to interact with my daughter? When am I going to take away my son and go with him somewhere so that I can at least talk to him and maybe we somehow like connect, do things together and maybe tell them one or two things. We don't schedule those things. Saka lack of guidance inokwanisa kutowanikwa mumhuri dzekuti baba namai varipo, but they don't have time to be with their children. And remember the story of Eli, vana vaMwari. The story of Eli inonzwisa tsitsi. Story ya Eli ine muroora akazofawo na iye Eli akafa. Inonziko vana vake vanganga varura patemberi. Vari vana Pastor Eli. Varura patemberi. Hanzi akatozoudzwa nevanhu. Zvinoreva kuti iye angastomborina nguva yekuzvitarisa. He was very busy, consumed nebasa raMwari, nekushepa vamwe vana, neglecting his own blood. Kudzimaranzwa, zviri kuita vana venyu, ndobva avadedza vana vacho. Avadedza vagara pasi. Zvikanzi vanangu, zvinhu zvandiri kunzwa mumaraini umu hazvina kumira zvakanyatso kunaka. Munozviitirei? Imimi, munhu akatadzirana neumwe munhu, vanotaurirana. Ko munhu akatadzirana naMwari, ndiani anovagarisa pasi kuvayananisa? Zvikanzi, despite all that, vana ava havana kuteerera. Panondityisa inini pastor, hapasi pekunzi vana havana kuteerera. Panoyasondityisa ndipekutiko Bhaibheri rinotiko vana vavaita zvavanoita, Mwari akazotaura manje. Vanhu vese vataura, Mwari gave his judgment and his verdict. Zvikanzoona Eli, you have chosen to honor your children more than my sacrifices, and you have caused Israel to sin. Tirichesera Mwari? Because vana vako vari kuita zvavari kuita,
iwewe you have chosen to honor them, which means Eli paakaraira vana vake, he was not serious at all. He was not serious at all. So this is what is going to happen, Eli. You are not going to stand in front of me, semuprisita wangu, again. And there is no one wekurudzirwako achazviita izvozvo. And imba yako iwewe, Eli, ichashaya munhu anodonzva. I'm going to be eliminating people before they get old. Zvikanzi vanezenge vachembera, hanzi vanenge vachingochemberera kwete kuti vaone makore akawanda. Hanzi vanezenge vachembera, vanenge vachemberera kuti vaone the miseries that I promised upon you. That's why I will give them many years. But muri kuona kuti ko Eli ndichitarisa upenyu hwake ka, munoziva ndiye munhu uya akaudzwa kunzi areka yesungano yatorwa, akaita stress. Eli akanga ari serious, but chaakatongerwa kusarera vana munzira yaMwari nekusaita serious, aona chimwe chinhu chiri kudevelopa pavana vake, and God was not pleased with that. Saka lack of guidance inokwanisika kuitika pamuri vabereki varipo, kunyangwe vabereki vasisipo nekuda kwokurambana kana kuti nekuda kwerufu. Mukatarisa zvakare, there is lack of love pavana ava, and vana ava vanokura vari deprived of that mother love, of that fatherly love and guidance and all that. Vanozoita maproblems, vane zvinongovatevera mukati meupenyu hwavo nemachallenges. Mwari akasatopindira, these things can militate against them emotionally until they go to their graves. Sometimes there are financial challenges. Kune ma-financial challenges anowanikwa nekuti vana varikugara varikugara vari voga. Havasina mubatsiri, hapasina anenge ainavo, zvakadaro zvekuti a lot of potential is lost. Why? Because children are left to grow on their own. Hapana anovabatsira, hapana anovaitira zvakanyatso kunaka mukati meupenyu kuti zviite nani. Maybe I'm talking to someone wokutotiko anoyasoona kutotiko dai kuri kutiko financially ndakaitawo zvakanaka, ndisina kufirwa, kana kuti vabereki vangu vasina kusiyana, dai kuri kuti financially ndakanyatsoita zvakanyatsokunaka, ndikaendawo kuchikoro ndikatanga zvakanyatsokunaka, inini I'm very intelligent, but somehow life haina kundiisa pakanyatsokunaka mukati meupenyu. Unogona kuzviona zvinoramba zvichingokuremera kuti why did I grow up in such a situation mukati meupenyu. Isaiah chapter 1 verse 17, not wash yourselves, make yourselves clean, remove the evil of your deeds from before my eyes, cease to do evil, learn to do good, seek justice, correct oppression, bring justice to the fatherless, and plead the widow's cause. Ndakuda kutiko, as we conclude, what should be our attitude? What should be the attitude of the church? If we discover, if we see a fatherless family, hapana mubatsiri, hapana aripo ari kucoordinate, vamwe vanonga kutogara vari vega, mumwe kwapamukuru, mumwe kwani. And another thing as a challenge, if you grow up in a child-headed family, zvinhu zvisina kunyatsomira zvakanyatsokunaka, chimwe chaunoleka is you lack that sense of belonging. Where do I belong? Ndiriwe kwani, zvakamira sei? Ka sense kekuti iko mhuri, team, tisu vanana nhingi, I belong here, kanotovakwa kana vana vakura vaine vabereki vavo zvichifamba zvakanaka, kana kuti a serious guardian anogona kuvatarisa vabereki vasisipo.
But as I conclude, ndangachida kuti iko titarise kuti tione kuti iko what should be our attitude mukati mekurarama as a church, as families, as individuals. What should be our attitude? The Bible in Isaiah is saying kuti iko Mwari atigamuchire mukati meupenyu, and learn to do good, seek justice, correct oppression, bring justice to the fatherless, and plead the widow's cause. Ndakutaurira vana vaMwari. Pamwe pacho Isaiah anoti iko ndo here fasting yandakataura iya, yekuti iko munhu anoregera kudya agorereka musoro, agozvininipisa, agopfeka magumbu nemasaga. Ndiyo here fasting yandakakurayirai kuti muite? Is that the fasting that is going to make me happy? Ndo fasting here ichasvika pamoyo wangu kwekuti iko wakazora madota outwardly uri kuratidza kuti iko idi zvino hawaramba chikafu and all that, zvikanzi that is not the fasting that I commanded you to do. Andiyo fasting yacho iyoyo inonzi hunger strike, yekungoregerewo chikafu. Zvikanzi chikafu, fasting yandakataura is to loosen the bonds upon those vakasungwa, to go and take care of the fatherless, to do something when a widow cries, kutsvaga kuti wobatsira sei. Fasting iyoyo vana vaMwari inokunda fasting yekuramba chikafu. Handisi kuti iko kuita set aside nyaya yefood kwakaipa, but vanhu vazhinji they sometimes vanogona kuramba chikafu, but zvoregera kushanda on their characters kuti dzishanduke. Ndo point ruda kupedza kutaurwa naMwari. Pane vanhu vanoita work very hard pazvinhu zvinobatika zvinooneka, but it has got nothing to do nekushanduka kwemacharacters avo. Pane vanhu vari very devoted, vanobata 10 days of prayer, vamwe vacho vanotoenda mugomo, but achibva mugomo umomo havatotaurike naye. Ndo zviri kunzi naMwari, zvinokubetsereiko izvozvo kuswera mugomo, wabva mugomo kuita minamato usvikorova mukadzi? Is that the fasting? No fasting here yamakazouya nayo isinei nechekuita nekushanduka kwemwoyo wako. Saka chechi iri kunzi panapa, pamwe chete nesu as families, as individuals, if you want to loosen up zvinhu zviri evil pamberi pouso hwangu, and remove the evil from all your deeds and from before my eyes, Mwari ari kuti iko bring justice to the fatherless and plead the widow's cause. I remember tichikura kuchechi kwatakapindira, kune vamwe vana vakanga vari 2 vaiuya kuchechi pataipindira each and every Sabbath. But chimwe chinhu chaioneka pavari chawaigona kunyatsoobserva ukamuziva ari kure, majuzu avo avaiuya nawo kuchechi eblue, mumwe wacho aive nerepingi ari mukomana, nematai avo vachiuya kuchechi. Ini ndandiri mukomana wechidiki, but ndachuzwa kutungamira mune rimwe department, and I was a member of the church board. I remember the late Pastor Marova was our pastor. Vakomana ndaingoona vari pachechi, toswera pachechi navo and all that, toenda kudzimba dzedu tonodya tobva tadzoka. But nyaya yandakazonzwa yakutaurwa ndeyekunziko madhikoni atumwa kuti ambotarisa vakomana avo kuti iko vanenge vari kutyora Sabata. Zvikanzi vari kutyora Sabata nei? Hanzi vanenge vari pamatakishop vachitenga.
matakishop ari pedyo nekuchechi. Zvimaripotsi zvacho zviringonzwika. Tagara pasi, Pastor Marova decided kuti vaite call madikoni acho and some few my youths, and I was one of those. Madikoni echikadzi, madikoni, madikoni nemadiconesses. Hanzi akunzi madiconets. Ndizvo here? Right. Taungana kudaro, Pastor Marova wakatiko, it will not go ku church board, but ngatimboitaurai tiri toga. The man anga aripo, anga ari assistant head deacon, akaunza nyaya iyi achiti vakomana vanoda maybe vangade kudzorwa here kana kuti zvingaenda here ku church board kuti Pastor Marova wakatiko, vakomana ava munonyatsovaziva here? Zvikanzi tinovaziva, vanouya panapa, vatone nguva vachipindira panapa, vanobva nechemhiri uko, ndobva pamba pavo chaipo chepamba pavo munopaziva here? Akatarisa pamadikoni, madikonesi, zvikanzi hapana anga achipaziva. Zvikanzi vabereki vavo munovaziva here? Hapana anga achiziva vabereki vacho. Zvikanzi alright. Saka toita sei panyaya iyi? Zvikanzi aiwa, hazvizoite zvinoratidza muenzaniso wakaipa, vanofanirwa maybe kana maona kuti zvakaoma pastor, you can just caution them kuti hazvina kunaka kunge muchitenga-tenga riri zuva reSabata, mamayouth anenge achiona zvinozoita zvinhu zvisina kunya. It was made to be so serious. Takazodedzwa imwe meeting, zvikanzi tichazokudedzai. Ndo Pastor Marova wazodedza the same board. Mayouth iwayo pamwe chete nevakomana vari tu. Sonzi vakomana ndo nyaya yacho iripo iyi. Muri kunzika muno chii chinenge chichinetsa. I've decided to call you titaure nyaya iyi tiri pamwe chete toona kuti inokwanisa kuenda kuboard here kana kuti haikwanisi kuenda kuboard. Vakomana ava, they said, pane here mudikoni akandiona inini kana kuona munin'ina wangu achitenga, kutenga chaiko chaiko. Madikoni? Hapana. Koimi? Hapana. Koimi? Hapana. Zvikanzi but matakishop mune muchiitei? Umwe akubvunza. Zvikanzi vanangu munobvepi? Araini uko kwakati panhamba yakati. Munogara nani? Togara nasisi vedu. Sisi venyu vanopinda, tinopinda nawo here? Aiwa, sisi vedu hatipindi nawo. Sisi vedu muprofita wechikadzi wekuJohani Masowe nguo tsvuku. Saka ndo yataimbopinda patakazoya kueffort takabva tabhabhatidzwa. Saka sisi vedu vakuru kwatiri, our parents died. Vakataura kuti iko chechi, kana paine chechi dzandisingadi ndeiyoyi. Dai mama joina imwe kana kutonomwa doro pane kupinda chechi. Saka hanzi tinogara tichirwisana nasisi nenyaya yekuchechi. Saka she doesn't cook anything. Kana tichinge taenda kupi? Kuchechi. Tinotombopuwa basa tozouya kuchechi. Saka kutodzokera kumba kunenge kuri kuchoto. We cannot go back home. Tozongonozviona kawani zuva raita sei radoka. Saka mune teti tongofamba zvedu kuwaila time kuti tu dzemalessons amasikati dziita sei dzikwane. Pastor Marova almost shed a tear. You want to sit down and discipline vanhu vamusingazivi kuti vanogara kupi, vanogara nani, vanobvepi, chii chiri kuitika mukati meupenyu hwavo. You have never looked into it, yet you have the guts to try and discipline them. Fatherless. Imi mune
mune lanchi dzenyu muchidya nevana venyu, chimwe chikafu motorasa, motodini. Ava vari kufamba-famba ndomuda kusencha, vari kutofamba-famba vachivaraidza nzara. And you want to censure them. Kana ndakamboona musi wakanyariwa nevanhu vanozviti vanhu vakuru, ndiwo musi wacho uyo. Takatarisa pasi. Handina kuzomboinzwa futi nyaya yacho iyoyo. Ndoda kutaurirai vana vaMwari. If the Lord blesses vanhu vasina vabatsiri pakati pedu, let's be careful on how we treat them. There might be a test from God to pronounce a blessing upon us or pronounce a curse upon us. So let's be careful about these things. Let's be careful about these people. Let's try to help. Pese patinogona kuvabatsira, ngativabatsirei. Vangani vanoti Mwari, ndibatsirewo mukati memanhero ano. Tinawo vanhu vasina anobatsira. They've got you and you alone. And sometimes you've called us to be conduits. Zema blessings evanhu ivava. Lord, help us to be more careful. Vamwe havasi vekungosangana navo, vamwe totovaziva ihama dzedu chaidzo dzeropa. But somehow we just treat them in any way. And life goes on. Skanziko na Mwari panapa. Wash yourselves. Make yourselves clean. Remove the evil of your deeds from before my eyes. Cease to do evil. Learn to do good. Seek justice. Correct oppression. Bring justice to the fatherless. Plead the widow's cause. Just that little thing that you can do. Vamwe vari kufunga kutiko vada kutaimira mari dzedu kuti tibetsere munhu wese. Unoziva kutiko even a word of encouragement to that discouraged young man. Baba namai vakafa kwamutoko. Akauya ari kutsvaga kuona kuti angaita sei to fend for the sisters. Things are not well. Even a word of encouragement from a man of God. Ari kuratidza a fatherly approach to this young man. You are going to shape them. You are going to show them the way. Nekuti vakashaya family outside, and the church is their new family. And those zvakatogadzirwa naMwari zviro. Mwari panotiko, I am the father to the fatherless. I'm their inheritance. Asi kureva kuti iko Mwari achauya achiisa ngirozi dzovaka kachidenderedzwa kuti vanhu vanotambura vavatepa. Aiwa, haaite izvozvo. Kana achitoti I'm the father to the fatherless, ari kuda kunzi amire ari physical. Ndimi. I learned that when I met a certain young man, after about 20 years of ministry, atomunhu mukuru, zvikanzi pastor, I was looking for you and I wanted to tell you this testimony. Handichamuzivi. Munoziva komana wamazuva ano vechidiki vari kuchengetaka ndebvu dzinopenya idzi. Handindizve ane ndebvu dzake well groomed nicely. Pastor, I want to tell you this testimony. I prayed kuna Mwari kuti he should not die kusvikira ndavaudza izvo. And I've seen you and I'm happy. Zvikanzi pastor, there was a time that I came to church
tanga tiri kuhwedza. There was a time that I came to church when I had decided because of these issues that I don't understand, that I'm convinced I'm not responsible for. I am suffering because of 1, 2, 3 things, and life has been unfair. Nakata, I want to go to church for the last time, and I don't want to see the church and God and each other. I want to go to church for the last time, and after that, I would kill myself. And so when I went to church, somehow mama toshanyirawo kukakambani ikako. But when you saw me coming, and you greeted me with a face that was smiling, and you asked me, what is your name? And I told you. And the words zamakangotaura ndisekuti everything shall be fine. And that was enough. Until now, I married. These are my children. I went through the thick and thins. These people are not looking for money. Sometimes they are looking for some words of encouragement. They are looking for guidance. They are looking for connections, just to be connected. Kuti chienda hapa unoona ningi, unogona basa rei. Alright, chi apa mutona munhu anoshanduka kutanga kuda Mwari zvemhando yepamusoro, because anzwisisa kuti minamato yangu yatopindurwa. Ende vanotopindura minamato havasi Mwari, ndimi. Tiri kuti munhu akanamata Mwari anototuma iwewe. You are the answer to that prayer. That's how God answers prayers. Saka toda kunamata mukati menguva ino. Kana ari pano tiko Mwari, give me a new attitude towards the fatherless and the widow. Give me a new attitude. Kana uri pawakadaro sumukaiti namati. Kati sumukaiti namati. Give me a new attitude. Batsirei Mwari. Nditungamirire. Nditire zvakanaka. Give me a new attitude. Give me a new attitude. Kati namati. Baba wedu ari kumusoro kudenga, tinouya pamberi pauso hwenyu mukati mezuva ranhasi. Not with faces that are raised to the heavens and puffed up chests, not with pride, but we are looking down because we are ashamed because of the way we have treated each other, because of the way we have treated vamwe vanhu, the less privileged mukati meupenyu. Yet you were looking for our characters, maitsvaga unhu hwedu chaiwo. Vazhinji vanotitaurira vanoti the real character of a person inooneka with the way they treat the least amongst them. Munhu asina chaanomudzorera, munhu aine simba rekuparadza kana kusimudza, munhu aine simba rekutuma kana kutidzoka. The way, the attitude that we have towards the least is what will determine a lot of things pachikristu chedu. Mwari tibatsirei, mutitungamirire sesangano. Tine wana vakakura vari voga, vamwe havasati vatosvika pakunyasoti simba vakugona kumira, kuzvimiririra nekumirira vakasiya kumusha. Tinokumbira nezita raJesu kuti as they survive amongst us, may they be a test that we will never fail mukati meupenyu. As we come across them, as you bring them to our attention, may we never fail. Tibatsirei Mwari
mutitungamirire, mutiitire zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi, I want to pray for someone who is discouraged, ane kutambudzika kukuru. Maybe they are now well established, but they went through the pain and the sting of poverty because the parents were no longer there for them. Vamwe vakazonziko vaenda kwabamukuru, vamwe vaenda kwatete, vamwe they lived with strange people. Vakangoramba vachienderera mberi because the parents were never to be found. They were not there. Vanga vasisipo. Kune zvakawanda zviri kutora vabereki vevana. Vana vokura seuswa, vachishaya guidance, vachishaya zvibatsiro nezvibatiso mukati meupenyu. Tinokumbira nezita raJesu kuti may that pain never remove them from your hand. Vakaramba vakabatirira kwamuri. Kunyange va well established, but psychologically these things flash in their minds. Sekutambura kwavakaita vari voga. May you heal them. May you be with them. And there are those vasati vatombo wana, they've not found their footing. They are still struggling because parents were nowhere to be found. We pray that you bless them and reach out to them and help them. Muwaitire zvakanaka. As the church, as families, tasumukira kuti kutiregerereiwo pakudarika kwatakaita and change our attitude towards those who do not have, towards those who are struggling financially, emotionally, who are struggling pazvinhu zvakawanda mukati meupenyu. Sometimes they just need some encouragement. Make us to be there for them. Sesangano, sana baba, nana mai, mutibatsire pakupedzisira tigowanikwa tiri one family pamberi penyu. Tatende edu ne soko renyu, rambai muchitibatsira, munyaradze vanotambura, munyaradze the fatherless, nekunyaradza even the widow. In Jesus' name we pray, amen. Tinotenda sangano raMwari rinoti kudii? Tinofara. Thank you pastor. Ingotarisawo munhu ari pedyo newe oti hama yangu tine basa. Murangaridze, ita zvine simba, ita hama yangu tine basa. Yes, basa tinaro vana vaMwari. Kunamata kunotsvaka zvinhu zvakawanda. Tinoda kutenda mashoko iyaya avapo online. Tinokwanisa kudzokera tonomanzwa kana kumatora tonomapawo hama neshamwari dzadzisipo pano, dzadzisipo online. Tinotenda nevanga vachiona online Mwari vakuitire zvakanaka. Program yedu inotanga na 6 PM manheru. Totanga ne powerful music, na start ne the well. Ndiyatiropafadza sangano raMwari rinoti kudii? God bless you. I think vasati vaenda chavakumbira vauye vatipe one song. Takagara, then the second song tochimbisira edu tichiparadzana. Come mutiimbirawo. Tinomukudza shesama simba, tomupa mbiri narini, ndiye tsime rizere nemvura eupenyu risingapwi. Tinomutenda wakatibvisa mukati merima guru, tisingazivi wakatitora kutiisa muchiedza. Hakuna mumwe murino pasi wakafanana naye Jesu, ndiye chete mvura
patsime rizere neupenyu, hakuna rimwe zvetsime rinovisa nyota yese, hakuna mumwe murino pasi wakafanana naye Jesu, ndiye chete mvura yeupenyu. Takasarudza kufamba naJesu murwendo rwekudenga, tinoparidza nekuimbira pamusana perudo rwake, nasi akamira achidana, uya ndinokupa mvura, usamurambe uchinyengedzwa nezviro zverino pasi, hakuna mumwe murino pasi wakafanana naye Jesu, ndiye chete mvura yeupenyu. Tinonwa mvura patsime rizere neupenyu, hakuna rimwe zvetsime rinovisa nyota yese, hakuna mumwe murino pasi wakafanana naye Jesu, ndiye chete mvura yeupenyu. Tinonwa mvura patsime rizere neupenyu, hakuna rimwe zvetsime rinovisa nyota yese, hakuna mumwe murino pasi wakafanana naye Jesu, ndiye chete mvura yeupenyu. Ndiye chete mvura yeupenyu, ndiye chete mvura yeupenyu. Tinonwa mvura patsime rizere neupenyu, hakuna rimwe zvetsime rinovisa nyota yese, hakuna mumwe murino pasi wakafanana naye Jesu, ndiye chete mvura yeupenyu. Varoda rubatsiro rwetransport, tinosangana padhoo apo tobva tabatsirwa. Ndakarwadziwa, Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi, ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, Jehovha andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo reku
andimisa padombo pedyo naye, matsiko angu asimbiswa pano, andizomboputsike ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukuza. Hallelujah. Tichaimba tsitsi dzake kuneni, zvene kunaka kwake kunevese. Tichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Jehova Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo